Paka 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 paka. Mukoma KB, ndoda kungodzitaura dziri mbiri dzakateverana neupfupi hwadzo. Nyaya yandinoda kutanga kutaura pa ndeye paDomboshava, ndozopedzesera neye paBhowera 07. Ndongorwa dhunge mutunge kusona kwechembere. Paka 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 Bhowera 07. Chiri kuti kudini chekubhowera? YepaBhowera 07 mhuri yeZimbabwe. Pane nzvimbo ine village ina sabhuku. Paita nyaya yekuti vanhu vakutochema kuti nyaya inogara dzinogara dzichigarirwa. Mangwana mwana akanzi arova mumwe mwana mbama, mangwana arova mumwe mbama, muchazonzwa kuti atema nedemo. But ngaatongwe zvekudzidziswa kuti mbama yawarova iyi uchagara kurova mumwe hachidiwi nokuti achagara achikufukidza kuti kurova kurova kusvika azouraya mono. Tiri kutukana here? Hatisi. Tiri kutukana here? Hatisi. Saka ndiite sei? Tinzimurani. So zvaitika ndezve mune murume asina mukadzi aigara nokuzikanwa akambobata dhongi kuriita mudzimai Huh? ndokubva abata gwai kuriita mudzimai Amai. zvikanyererwa mukati mekungogara pasi zvichibhadharwa tenioloshiwiri bhilifokachiwemba Ra, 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 kia. ndokuzoita mumwe ndokubva abata dhongi abata dhongi ndokubva zvaonekwa zvikanzi zvoda kugarwa pasi zviwirirana ndokumbotaurwa nyaya achibva aramba aramba kudaro iko zvino murume wekubata dhongi uyoyo ndokutanga kurwara nemutezo mutezo wakuzvimba. Four, four, four. Ndokuzama kurapwa, ndokuzama kurapwa, ndokumborapwa, akamborapwa, nanhasi ari kurapwa, hapana chakabuda. Murume ari kuenderera mberi nokurwara instead kupfeka mashoti. Zvava nenguva yakakura sei, yakareba sei zvaitika izvi? Yatova nemwedzi inodarika mitatu mukomana uyu achizvimba, but iko zvino zvi ndofunga akagara pasi ndokufunga kuti zvandakaita ndozviziva, ndofanira kuti ndiite wemuridzi wedhongi. Zvikanzi dhora iri Mwari, ndofunga ndozvinoenderana nemawaniro ake. Ndiri kukumbira kuti dhora iri uende undiudzire baba kuti ndyokwadi ndini ndaiganga nedhongi ravo. Mwana akatambira here mari? Mwana zvikanzi aiwa chikomana enda wega, handi mudhara unoziva here ko nhasi yashata chii? Yes. Ina unoona mudhara murume ndiye amai kumakunde, amai kumakunde, amai kumakunde, he kumakunde, jakesa musutu, he kumakunde, kufamba uko akananga kuna mudhara. Ndokusvika ndiyo vhomo 1 2 3 4 5 dollars US. US. Ndobva apa mudhara kuti ha mudhara ndauyawo kuzozvipira, ndini ndakaganga nedhongi renyu, munogona kundibatsira. Vakati ee usandipa mari, madhongi ayo unoziva ndochengetera hama yangu aya. Hasi angu. Hasi angu, hama yangu iyi kana yazouya pamwe ndinochataura navo, but handizvizivi kuti munhu anodaro nezvipfuwo ini. So ndopairi Baba vanovaka vanozikana kunge vari varidzi vezvipfuwo izvi zvinova madhongi vakaramba kutambira mari. Vakati aiwa dhongi iri ndinochengetera ndire munin'ina wangu iri. Harisi rangu. Vachi chipfuwo changu chikugara nazvo chine bharise zvangu, panyaya dzakadai so handibudisi. Saka iwewe unotoona iyeye. Saka iye iko zvinozwi ne5 dollars yake nekurwara, ndati ari kurwara, ndati akazvimba. Mhuri yeZimbabwe vamirira muredze kana kuti achienda kuutungamiri hwafanana nemadzishe kana masabhu, tamirira kunzwa achienda papi. Asi inyaya dziri kuchengetwa muvillage kuti vanhu vanogara vachitamba nezvipfuwo vachienda pasi vachingotaura vese vasina kundisa nyaya kumapurisa. Iye munhu ari kunzi ndiye muridzi wechipfuwo ichi chakaganwa nacho munin'ina wacho ari muvillage imomo kana kuti hagarimo? Atori kudhorobha, zvipfuwo zvine hama, atori kudhorobha. Murume uyu akaganga nedhongi kusvikira azotanga kurwara akura sei? Handina kumbonzwa mukadzi wake amuchinda ijinda ijinda Ijinda. Ijinda. Haana kuroora. Simborume. Haana kuroora. Haana kuroora. Haana mhuri. Ndo maroorero ake ipawa. Makambokwanisa here kubvunza murume uyu ari kurwara kuti chii chakaitika? Haasi kutaurika naye, atomirira kuti ha avo vanofanira kuti vamusunungure. Asi kana tisingakanganisi kunosvika Saturday, kana vasati vataura vese, tinenge tiripo pa07, tine nyaya dziripo tichitaura tichidarika nemagutumu kunyaya iyaya yatezvara nemuroora vekutamba nemuroora kusvika vapa muroora mwana, yakazopinda mudare mambo Makore vakaitonga. Zvimwe zviye zvimwe zviripo ipapo Zimbabwe. Zvakaoma. Zvakaoma. Dai waro makwanisa kutsvaga nhare dzemurume ari kurwara uyu mushure mekusvina nedhongi. Timubate timbotaura naye live paNational FM. Kuti zvinomubata sei? Chii? Nekuti ukaona munhu kana achidarika semunhu pane zvinonzwa munhurume kusvika ati ah, rega ndivakande shoko mama, ndavaita sei, ndavavara. Iwo tinzwe kuti paanoona dhongi kuzosvika pakuti dai ndapinda naro murudo anonzwei? Chii chakamupa kuti adanane nedhongi iyo Zimbabwe ine madzimai akanaka? Mai. Amai. Rega timbopinda muchitoro Zimbabwe 0713938538 tinzwei baba Isabel vari kudzoka vachitsudzura chepaDomboshava.